tostika amazati silent killer akaenda kanopinda painterview anoti Raspower is coming. Raspower apinda pasocial media vari payoutube, everybody welcome. Vafunga kuti Raspower kanoenda show yavafana vari kungova mix pacomplex pane clash 100 sound cup clash inoitwa kuCity Sports. I think it's the final day, I'm not sure now. I'm not up to date, but then they assumed I was coming to hammer them on stage. And what? They start riding and mixing and remixing and dissing Raspower for the why. Iva vandiri kutaura kana silent killer. Havati kukona kuimba. Kana vari mainternational vanofanira kunyatsoimba painternational. Vatorere show please. Kati vaoneka vari paJomtown kana paUK kana paJoza hora iti pachinyatsorira pachisheka zvekudaro. Hapasi kusheka vakaenda vakadii but havana kusheka things. Kwanza vanenge vachitaura kuti no vanotokwata kupinda paairport pepe. Vanozopedzisira vakusangana nebad vibe. Zvinofanira kungoita national. If an artist tarisa zvinoita Freeman, yeah man, he's an international Zim dancehall artist. Dangerous HKD. Bas. Those guys I respect in Zim dancehall. Wingy D, I respect in Zim dancehall. Yes. You know, artists and no respecter in Zim dancehall. Yes. All right. Wingy D. Kutova manje ndichiwerenga nhamba mudhara mabvunziro acho amanita. All right, let's go. Wingy D, HKD boss. Who else do we got? You're talking of Zim dancehall. This is Zim dancehall, strictly Zim dancehall, international artists. On it. Yes. Yes. Do you have yes? Please, do you have my list? Victoria, yes or no? Sorry? Yes, he deserves to. Yes, he's a youngster. He's a youngster than these guys. He's a youngster than Silent, but he's international. Natty O. Silent killer. Natty O is bad. Silent killer. Silent killer can't contest against Natty O. He can't contest. Natty O. Haimbi. Anutaura. Anzani silent killer sorry. Silent killer haimbi. Anutaura. Natty O. Anoimba. Jamaster. Tumba Santa Tati. What is it? Andidi? Yes. Izvezvi Silent anozvita mudhara. Vatitoki akanopinda achitonoratidza kuti ndiye mudhara kuti palevel haacontesti nato Silent killer. Ndimuri kunzwa zvandiri kutaura. Sida kudhisana kana kuti chiita Toki Vibes. Toki Vibes anotorecognizwa muZim dancehall. Yes, anozonorwa nemwe afro kana chichi. Ndozvaadi hazvitambidzwe. Unomixa afrobeat. Inenge yakunzi afrobeat. Maibata. Kanenge kajazz chichi. Kasitare kumakuruwani. Kajazz kairuwana nana tuku, nana mudhara tuku. Vane muri kubata. Ndoko achaenda mufana anonzi Toki Vibes. Anditi. But futi akatonomira ari muZim dancehall futi imomo. Achitongonoti akanovhura dhoo. Atoadonhedza. Obloti. Bloti mudhara. Bloti mudhara but hamene zviri kuitika. Anditi. Isusu toda vanhu vanorecognizwa from the young to the old. Then we can appreciate your music. Kuti uziva zvari kuimba muZim dancehall. Kwete kuti vanhu vanopinda mumba iwewe Zim dancehall yako yauri kuridza mumba inoteererwa newe nemafia rako chete. Kana masistrin ako havateereri music iwe. What's that? Apa vari semezvi newe. Pamakasiya ne 2-3 years difference. Hazvibude. Something wrong. Ndiri kupai muenzaniso. Ndinawo ana sistrin inini but vane music dzavanoteerera nedzavasingateereri. Kuti mwaimba vakatanga kubvunza kuti kainzi chivo kanamba ika pane time kuti haipo mazuva ano. Ndingati ndaibvunza kuti asistrin iyo maiti ari kuimba kuti chii. Vanoimba inini I tune into station Zimbabwe station ZFM Star FM every Thursday between 9 and 12.
vachinjanisa mastation yayo tikateka uyo atanga kuridza zvinondibhowa ndoenda uku uyo akaridza zvinondibhowa ndoenda uku saka ndati ndevape vanhu vasikateererwe mumba vasikateererwe mumba nevabereki ndisi kuda kudzidzisa zvangu unoziva unotibatisa nefuti ndati magangsters ka ndokwira chimdurudu kamudhara ka mamwe maquestions amuri kuvhunza imbotangai maedita musati mavhunza because anondipadzi auchakwazi magangsters ndiri mugangster kabva ndikakreta maenemy emagangsters hobhuka andotizidzwa kamudhara amuri kuona but muri kuvaziva kamatisa ndiri kumaziva music industry is not about violence. Yes, it's not about hatred. But what happens in the events of somebody loses because of somebody, unoroyiwa mudhara vanodzifambira unorowa neremote control kana atoona kuti kuri kure ikoko ane moto chaiwo chaiwo anganokupedzera gunshot pan your head pau pau vanokupfuura nefuti ya kana futi enda kuri handati kana stegi vanokunyudza unofira mahara andi muri kuona saka yes, music is there to entertain. That's Freeman. Now we get dinner talk easy vibes. Freeman, Wingy, talk it. Not all. Not all. One hotel rooms. All these guys. Was got rooms, but what long was there? What's got Ayuaga? You mean she like a survey, man? Don't go to Mazano Chirunguga. Mongot Papa Zim Danzo. Mumene Gambo, Candiro, best 5 yake ne west 5 yake that out of 10 matoibata zvinomboda izvozvo that anotozobuda ari mamiliyoni responses ka aiwa umwe munhu anozvitsungirira anozviuraya because ndati vamwe mari vanenge vanadzo hazvireve kuti kana wawana mari iwewe yekunomhanya reading une malinks namadha nestudio yake inozikanwa anditi kana une malinks namudhara fandana anozikanwa ane chief sport uri top shata unotengera mudhara fandane mazibhega mazifries kuti mudhara ida kuti ndirire yekurira unorira but unenge usingarire kumunhu wese anozorira kumunhu wese ane mafanzi ndeuyo anenge akutofolowewa akutotsvagwa ndati vauya kustudio kwenyu anongona kutaurirai kuti no tingodoka album nyowani chete rekwasilent killer. Yes, he claims to have 88 tracks, but only 18 tracks. We want to get the best of the 18 tracks. Then mama album idoro aripiwa rine 18 tracks. Worisa pa side. Wochitanga wa master ma 18 wa uzandi yana. Wochitaka kutsvaka mama remainder ma 70 chaku ma 60 chaku tasara. Wona kuti zveshuwa the artist was very second unokwanisa kungono download the music yao off the net. By 18 tracks pane one inoterwa nemasister yani. So far that album ansandarinzwa ayo dzawakambonzwa ndo fresh kairi ndo new releases dziri kumashure ndo handiri kutaura mudhara ingwa ndataura wani ndikati kuimba nekutaura zvinhu zvakasiyana. Aiona kuti kana wagona kutaura paridhim wamhanya nekutaura paridhim woti wakapenga kana wanzi ruwa freestyle wotaura uruwa freestyle yakapenga yekutaura woti wawa ruwa freestyle handiyo ba freestyle maiba kune freestyle yezvikuitika paground ende wakangonoponerwa ridhim manditi ndati zimdhanzo zvamuri kutaura manditi mira chirungu zviterera Ethaton akanovaroera achivainterviewa ridhim re-R&B whether ranga riri ramudhanzo rakarwa remix but kudhara ikoko mudhara pamalevels atitarisire ndati munhu haazopedza masports tembo mana ako ainterview akaroera ridhim randakada handi muri kuona rekuti yes you can actually tell kuti this guy can freestyle handiti kune ridhim rekuti nyange munhu asiri artist akanoripiwa ari a lover of music ndati akatonobhaizira kuti mhanya ridhim akatonobuda akatonowana malikes vamwana akatonokabira kuti ndiriyo asingazoti aiwa vaitoita mafanisi zvavo vanonakirwa nemusic lyrical content vakanoibata A to Z azviko aiwa azviko
toda vanhu vanongotirwa nemasurprises and vari kwafana vari kubuda anzi